ndati saka mari yekuenda kumba ndichaiwana kupi nekuti ndaizama kutsvaka basa ndarisinga chariwane panguva yacho. Ndobva ndafunga ndapindwa nemweya wekuti ndobva ndaba hembe kudaro ndobva ndatengesa kuti ndiwane mari yekuenda kumba. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadi muri Zimbabwe ndinovimba mese muri vatano kwamuri ikoko kumativi mana enyika ndichikuchingamidzawo pachirongwa chedu Home Away from Home pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa. Muchirongwa chedu Home Away from Home chirongwa chatinowana mukana wokusanganawo nevasungwa vari majera akasiyana siyana, kungava kwevarume kungava kwevakadzi, tichitaurawo navo chida kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazenge vari mukati mejeri uyezve nemararamiro avo vari mukati mejeri. Saka panguva ino muri Zimbabwe ndawanawo mukana wokutaurawo nesister yangu yandakagara nayo pano kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazenge vari mukati mejeri. Ndinokuchingamidza shamwari, wakadi yako? Ndosimba makadiniyo. Ndiri right. Chekutanga ndikadawo kuziva zita rako rekuberekwa nemakore ako. Ndonzi Bongani Mutombeni, ndine 25 years. Bongani Mutombeni ne 25 years. Alright Bongani, panguva ino ndingada kuziva kuti musikana wechidiki akadai chii chakaita kuti azenge ari mukati meusungwa muzuva ranhasi? Ninyaya yangu yakaitika ndeyekuti pamba pandaishanda pana madhava ndaishandira. Saka madhava ndaishandira vaya vakazosvika pakushayika. Ndagara navo 2 months. Ndobva vasvika pakushayika. Vashayika kudaro ndobva ndawana umwe murume akati chii ndoda kukuroora, ndoda kugara newe. Murume uya ndobva ndagara 3 months naye. Saka anga kundisiya murume uya. Ava kubuda ava kuita zvechihuru. Saka ndobva ndati she mari yekuenda kumba ndoiwana kupi. Ndobva ndati sandakangana izvi zvaitika muchigara kupi? Kuchitungwisi. Alright. Ndobva ndati saka mari yekuenda kumba ndichaiwana kupi nekuti ndaizama kutsvaka basa ndarisinga chariwane panguva yacho. Ndobva ndafunga ndapindwa nemweya wekuti ndobva ndaba hembe kudaro ndobva ndatengesa kuti ndiwane mari yekuenda kumba. Ndokuzobata ndomusingirwa wandakaita. Ndonyaya yakandipinza mujeri. Iwe wati wakaba hembe. Wakaba hembe dzikupi? Dzekuchitungwisa kumarani kwataigara. Dzaiva pa hembe idzi? Hembe idzi munhu aitotengesa bhero rake. Saka ndakangotaimira wasipo semunhu aida kuwana mari kuti ndikwanise kuwana mari yekuenda kumba. Asi paenda kuchechi ndobva ndasara ndatora bhero rehembe ndobva ndatoisa kumwe kwandakaisa ndobva ndatanga kutengesa kuti ndiwane mari yekuda kuenda kumba. Wana kumba. Saka bhero wakaritora rese? Ndakatora rese. Wakatora rese? Saka iwewo wakazobatwa sei? Ndakazobatwa pane vanhu vanda ndatengesera manje. Saka madhava idzimwe hembe dzacho vaidziziva. Ndobva vazobvunza vakati hembe idzi makazitengeserwa nani? Kwanzi pano umwe musikana anonzi Bongani ndiye akatitengesera hembe. Ndokuzobata kwandakaita. Wabatwa iwewe waenda mukati medare wakatongwa nemhosva iyi? Kuba. Yainzi chii chaji yacho?
2 years. Wakapiwa 2 years. Ndakapiwa 2 years. But kuti mhosva yako tinonzi chii wakaunzwa here kuti mhosva ndo yati kusunga nayo? Iwe uringoziva kuti wakangoziva kutonga nekuba ndokangonzi watonga unzi waba hauna kuudzwa unzi mutongo wako ndekuti wanga nemumiririri here iwe? Wanga nemumiririri? Ndandisina mumiririri. Wanga wasina? Ndandisina. Imomo mukati mejeri wakaona mukana here wekutaura uri mukati mejeri? Ndiri mukati mejeri ndakaona mukana, wakatombondipa mukana wekutaura. Wakati sei wakapindwa nemweya wekuba ukazviitirei? Ndobva ndavati ndaida kukwanisa kuwana mari yekuenda kumba kwedu, kuti ndikwanise mari yekuenda kumba. Ndo zvakandipa fungo yekuti ndibe zvinhu zvevanhu. Ndo zvakaita kuti ube. Saka ipapo pawaiba murume uyo anga ari kupi? Murume uyo anga asitoripo, anga atoenda kugirlfriend yake atodana naye, anga asipo ipapo. Anga kugara kugirlfriend iyoyo? Manga maita mwana mese? Tatisina. Mwana ndewangu wandakabva naye kumba kwedu. Mwana anga ari uyo wakaita naye mwana ari kupi? Akashaika mwana ane 3 months. Wakasheka mwana ane 3 months. Saka uyo anga angoti ndokudawo nemwana wako. Alright bongani. Wazotongwa mutongo wako wapiwa 2 years ndobva wapinda mukati mejeri. Saka mararamiro ako uri muno mukati mejeri akamira sei? Ndiri mukati muno ndinotoradziwa pakuti wani hama dzangu hadzizvizivi. Hapana kana visitor wani kana nombouya kuzondiona. Hapana. So hama dzangu hapana kana hama wani inozviziva ndakasunga. Inoziva kuti wakasungwa? Hapana. Anouya kuzondiona, handina kana visitor anouya kuzondiona. Ko mwana wako uyu ari kupi? Mwana ndakatiudza nawo senchaji kanzi takamisa kuhoma. Akaiswa kuhoma. Saka wombomufunga here mwana wako? Ndinotombomufunga kuti mwana wangu anongoti mama vakaendepi, ndichamuona rini. Uchamuona rini? Alright. Iwewe uchikura bongani, upenyu hwako wanga wakamira sei? Ini ndichikura, ndakakura ndichigara nabamunini namainini. Mama wangu vakashaika ndiri grade 4. Baba wangu ndikangoti vakangoshayikirana mama wangu nababa wangu ndiri grade 4. Ndikasara ndichigara nabamunini namainini. Saka munongozoti vabereki vasiri vako chero ukaita zvakadi havatendi. Saka ndobva ndakazosvika pakuita musikanzo, ndobva ndangozomitisawo mwana wangu ndiri mwana mudiki. Mwana wangu ndakatomitisawo ndiri mwana mudiki. Ndandine 13 years. Mwana wangu izvezvane aushandira 12 years. Akushandira 12 years? Ndakatomitisawo ndiri mwana mudiki. Nenhau yekuti mugariro wandaita pamusha pacho wanga usingaiti. Waigara sei? Wairohwa? Wainyima chikafu? Chii chaitika? Zvakandigwadza ndezvekuti vaiendesa vana vavo kuchikoro. Ini vanga vasingandiendesi kuchikoro. Vaiti chii? Ndobva ndavabvunza ndikati hamundiendisewo kuchikoro nemhaka iya. Vakati hatitambisi mari yedu kubhadharira munhu asingagoni chikoro. Waisagonawo chikoro here kana kuti vaitsvaga nyaya? Chingava munhu chero asingagoni kuchikoro, handi anongoendeswawo. Ndikutaura kakuti saka munhu ungarambidze munhu kuenda kuchikoro here? Saka ukazodzidza kusvika papi? Ndakasvika grade 6. Grade 6? Saka uyo akazokumitisa uyu haana kukumbonyikidza here kana kuti mama todanana? Takatodanana tikawirirana. Pamawirirana? Ukati nini hangu ngatichiitei mwana? Takawirirana. Alright. Saka iwe bongani uri mukati mejeri munomu, munoitwa mapurogiramu akasiyana siyana. Ndeipowo purogiramu yauri kuita wewo kuti 2 years dzako idzi dzisarambe dzichikurwadza wakagara mukati mejeri? Ini ndandisati hapana yandiri kuita kozvino. Hapana chawakuita ne? Kushaya? Kutoshaya chaiko? Taura neni bongani. Uri kushaya chaunogona here kana kuti hausi kungodako? Pfungwa yacho handisati ndava nayo. Hausati wava nayo? But kuda ndinoda, but pfungwa yacho handisati ndava nayo. Saka kana uri muno munenge uchiiteyo? Kana usingaende kugadheni, usingaruke, usingaita sei? Ndandakangogara. Ungangogara? Pfungwa dzako unenge uchifungira? Wakagara wega so unenge uchifungira? Pfungwa dzangu hande ndichirwadziwa kuti ko hama dzangu dzichaziva sei kuti ndakasungwa. Handina vhizita anouya kuzondiona.
saka ndichitorwadziwa. Uchirwadziwa. Iwe wakapinda mujeri muno rini? 2024. 2024 gore rino ira? Munani? Muna February. Muna February. Saka kubva muna February wakangogarako? Uchifunga kuti hama dzako dzinouya rini? Unomboendera unoona gogo kuti gogo foneraiwa hama dzangu? Chondiradza ndechekuti handina kana phone number kana one. Phone yandandinayo yanga ine phone number dzehama dzangu. Murume wandaigara naye akabva atora phone yangu ndokuenda naye kwaakaenda naye, hana kudzoka naye. Ndoma mune mafone number yehama dzangu dzese. Saka iwo hama yako yauri kunyanyoda pamwoyo pako kuti iye kuzokuona ndiani? Nditete wangu. Nyarara uchema. Nyarara. Tora nguo yako, taura kana wakwanisa kutaura. Ukachitanga hako kuitawo mabasa pfungwa dziya dzinoita sei? Unobva wanyatsopedza nguva yako zvakanaka. Nenda kuna gogo ndoda kuitawo program. Nekuti ukagara hatiwaona kuti kana ukangogara pfungwa dzinoita sei? Dzinouya. Dzinodzoka futi. This time dzakuti chizviuraya. Asi handiko kupera kweupenyu. Saka panguva inoda kuupa mukana wekuti kana une zvauri kuda kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti chaungada kubatsirwa nacho, ungavawo kurarama kwemwana wako ari kuhome ikoko, nangwewo zvaunoda kubatsirwa nazvo. Hangu ndada kubatsirwa nekuti hama dzangu hadzitombozvizivi ndakasungwa. Ndangodawo rubatsiro kuti ndiwanewo kubatsirika ndiri mukati mejeri. Nekuti handina vhizita anouya kuzondiona. Hama dzako dziri kupiwa? Dziri kumba kwedu kumwenesi, kuchiredzi kuna vatete. Kuna vatete? Saka vatete vari kuda kuti vauye vachikuonawo? Ko zvekushandisawo hauna zvauri kuda here kukumbirawo? Masokisi, majusi? Ndanchikumbirawo masokisi kana matenisi kanawo chekudyawo hangu ndiri mujeri. Chekudya uri mujeri? Alright, Bongani, panguva ino ndakupa mukana wekuti zvichida pane zvandisina kuwana mukana wokukubvunza asi zviripo pamwoyo pako uda kuzvitaura, kana kuti pane zvandasirira kana pane zvauri kufunga kuti wasirira, ndo mukana wandiri kukupawo kuti utaure nezviri pamwoyo wako. Ndava kungoti ndingopedza mutongo wangu kuti ndikwanise kunotorawo mwana wangu kwaari ndiwane vari mupenyu, ndikwanise kuona mwana wangu. Ko mashoko ekurudzirowo kune vanhu vari kuita izvozvo zvekuba izvi vachizozvi ndezviri zvaunogonawo kuva zvawadzidzawo kubva pamhosva yako zvaunoda kuvakurudzirawo vari kunze vari kupara mhosva yakafanana neyako? Chandadzidza ndechekuti ndandisati ndambosungwa muupenyu hwangu. Ndadzidza kuti chero ndikabuda muno mujeri handichaiti futi mhosva inondipinza mujeri. Chero kuba chaiko kuchiva chinhu chemunhu handichaiti mhosva inondipinza mujeri nekuti ndazodzidza jeri rinorwadza. Ndasati ndakambopinda mujeri. Alright Bongani, tinokutenda nenguva ino watipawo kuti tikwanise kutaura newe. Tinovimba kuti pamazuva iwayo wawakatarirwa iwawo mudare uchakwanisawo kumapedza zvakanaka, uyezve pfungwa dzekutiza dziya dzisarambe dzichidzoka kana kuda kufunga kuzviuraya, nekuti wati iwewe chauri kuda ndechoti wabuda muno unotorawo mwana wako umuwane ari mupenyu. Handika? Saka tinongokushuvirawo kuti pawachasarawo tira kuzonzwa kuti Bongani akuitawo something zvawangoita uchina magadheni, chingodzokera nyange kugadheni kwacho ikoko chingotsvagwa zvekurukarukawo kuti zvikubatsire pfungwa dzekuzviuraya dzisata sei dzisadzoke. Mhuri yeZimbabwe ndiye Bongani watanga tichitaura naye, achitaura kutsanangura nyaya yake kuti inini ndanga ndatambudzika, murume anga kuita gumbo panze gumbo mumba, ndikava ndafunga pfungwa dzekuda kuti regai ndinoba, asi mukuba muya makazomusvitsawo mujeri. Ndichasevhawo mutongo wangu kudzimara ndibude ndinoonawo mwanawo, anoonawo mwana wake, ari kukumbirawo zvekushandisa zvaataura kati ndodawo masokisi, ndinodawo majuzi. Saka mhuri yeZimbabwe tiringoona kuti zveshuwa ruoko rwakashata
ndokupinza muna taisireva haikuna kuda kutatsika yekutora chinhu chisiri chako shanda nesimba uone zvako saka panguva ino ndichakusiyawo tichitendawo kunyange nemusikana ari pakamera tarumbidzwa ari kutiunzirawo chirongwa ichi Home Away From Home. Rambai muchiona, rambai muchisapota chirongwa chedu. Ndinokutendai ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa.